MHANDUWE akanaka tauya dzanyasi nhau zuva rechigumi nomwe mwedzi uno waNyamavhuvhu. Tiri kutanda nyaya yadoka yechipisa padandemutande kwaino Zimbabwe Anti-Corruption Commission wasunga mumiriri mudare reparamende Justice Wadyajena pabodzi poono watatu wanosenza kukambani yoCotcom naChihedzadanha kwai wakaita hazvo kuita mari kutekedza zvisiri izvo nokuunganidza mari zvisingabvumiwe pamutemo zvomari inosvika mamirioni ekuAmerica 5. Watatu wasungiwa kuCotcom ndiPius Mhanamike, Max Njanji naFortunate Molai. Ipapa kwaiye anonzi Chihedzoyi, kambani yache ndePiemont. Tichagoringa kuti zvinenge zvichitekedziwa sei. Ipapa kwai magweta aiye Justice anga ari kuda kuti dare rirambe richienderera mberi kupfuura nguva dzarinofanira kunge richiita kuitira kuti iye akone kupuwa bhero nyasi. Ipapa zvanzi achagobenhuka mangwana pokare kuti agopuwe bhero. Rekai tigoone kuti zvichabudirira chere kana kuti panenge paribe. Wamunangagwa wariko kuDRC kwawaenda wachienda koita katombokanyai nevamwe vatungamiriri vodunhu roSADC. Rekai tigomira tione kuti kune chinobudika chere ikweyo. Kwabudika mufananidzo nyasi waburitswa nehofisi yawamunangagwa wari kukwaidzana navamaiyo Grace Mugabe. Kwai ndoko kutanda kubva gore ra2019 kukwaidzana ipapa. Rekai tigoone kuti zvine chazvinochinja chere kana kuti paribe kana chibodzi chazvinochinja. Tiri kutenda vanhu wagari wemunyika medumu vari kuramba vachiita chihwirangweidi kuita tunhu tusvinu. Kureketa kuno iye atagokunyepai yokuti vanhu vaise kuti nzvimbo dzokuvhotera dziri papi inonzi pachirungu polling station mapping kwai yasvika pazvikamu 35 kubva muzana kubva ipo yatanda. Kwai Harare inobulawayo zvatopedziwa kuitiwa nyasi. Tiri kufara nazvo, tiri kuti dai zvaenderera mberi izvozvi. Vanhu aiwa rekai zvigonzi shwa tsunya ahwa nokutoti ndo kunotoita kuti zvinhu zvitekaire. Mbodzi tikabatana aiwa zvinoita zvisvinu. Nyasi iyo ZANU-PF yagozoburitsa idi kuratidza pachena kuti zvinhu zvavo zvinondochinja kubvira kare kare kwaindoita zvinhu zvibodzi zvoona nyasi wachiri kundoita. Ipapo wabva watibenhutsa pfungwa kumazuva egushungo dairy yawaMugabe waigotengesera munhu wese zvinhu zvibodzizvo mayogati yawo pabodzi poono aizikirimu nozvimwe zvakada ndo zvawanenge wanhadzira kupurazi kwawoko. Ipapa wamunangagwa nowamwe wavo waburitsa tupfapfa tunonhuhwirira kuya kwai kakanzi ED perfume pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tigoone kuti zvine chazvinochinja chere kana kuti zvichaita kuti wahwine chere. Ticharamba takaringa tiko kunyepai. Kutekeshera kwechirwere chegwirikwiti tagokunyepai kuya kwai kwatoramba kuri kusimudza musoro. Kureketa kuno kwai nhamba yaburikayo wapwerewa pfa vanosvika 151 157 pachirungu. Apa kwai vanhu vasvitsa vanhu vamangara kuti wabatiwa nechirwerechi vanosvika zviuru 2 chaizvo. Pakaita kunyangariwa. Hino kuti wari kumbofungeiko wakuru wehurumende peno mushiro wavo kuenda kuapostori kuti wareke kugoaita zvisiri izvo ndo unovhiringa kuti zvirambe zvichitekeshera izvozvi. Dai wari vamwe waita kuchinja maitiro zvaita kutekaira zvakanaka. Mutengo peturu waderera pokare nomasendi 3 ekuAmerica kuenda padhora ribodzi nomasendi 51 $1.57 pachirungu kubva padhora ribodzi nomasendi 60. Dhiziri richindoripo padhora ribodzi no40 masendi kubva paranga riri. Harina kuchinja mari yomunyika kana uri kutenga peturu 460 pfumbamwe nomasendi 35 $769.35 cents pachirungu. Kana riri dhiziri kwai madhora 950 noribodzi nomasendi 14 $851.14 cents pachirungu. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvidini.
Wanhu wakatsakatika pakaitika zvakaitika mugore 2019 pakazouya dutu mupengo idai pai wanhu waribe kuzooneka ipapo kureketa kuno wachizonzi zviri pamutemo wakapfa. Kunyangwe makuwa yawo kana pawakapfirapo palibe ari kuziva kuti ndopapi, ndo zvandoreketeka izvozvo. Idi nanyasi palibe kana munhu amboziva kuti zvii zvakanyatsoitika, matombo kuti akabvepi, mvurayo kuti yakambotoshuka ichibuda pai, kana kuti zvakamboita sei. Idi nanyasi zvinoramba zvipunzumura nzero kuzvifunga, asi toramba tichindoti mweya yawo wanhuwa kana wakapfa izorore murugare. Zvatinogara kunyepa izviya kuti idi zizi ndo rinovhundutsira vamwe, asi wazhinji wachazozviziva kuti zizi ribe nyanga wanovhunduka ba. Kureketa kuno masoja edu akaenda kuRussia kuita mutambo unoma masoja wopasi rese aita kunyadzisa. Kureketa kuno kwai kuRussia kwawagoendako wakapotsa kurowa zvinhu zvawaifanira kurowa nomatenga aidi zvakatoita kunyadzisa. Ipapapa wagotonzi kwai wataikapo kare wachipinda muminda yewanhu zvanga zvirizvo zvinge zvichifanira kunge zvichiitika. Idi patinogara kunyepa epaya kuti masoja yaanonyanya kuita bau kana wachimisidzana nesu wanhu wanenge waribe pfuti, izvi zvaita kunyadzisa, izvi pakaita kunyangariwa chaipo. Mangwana kiriketi iri kutamba noIndia, mutambo wokudoka wachikuwa kabhora kaoko kokiriketi. Rekaiti goringe kuti zvinenge zvichitekaira sei. Dzopasi rese kureketa kuno muSouth Africa kwai mombe dzichabvumirwa ba kugotekaidziwa nokuda kwechirwere chomahwanda foot and mouth pachirungu. Rekaiti goona kuti zvichapera mushechere kana kuti zvichaita kuti zvidini, tenge takaringa. Kwaburika imwe vhidhiyo kubva kuZambia, mutungamiri wenyika ikweyo ari kureketa nevakuru vemakanzuru munyika makemo kuti izvo vanofanira kuti vaite kuti vanhu vaboye zvokudya pabodzi paunokuboya nzvimbo dzakanaka dzokuita matoireti nokudini dini ipapa, nokuti zvinhu zvese zviripo zvinoda kuti zvirambe zvichiitika. Agowanyepa kuti wasiyane notsika yokugotengerana dzimotika dzinodhura, ivo vanhu waribe kana zvinhu zvokuseenzesa zvavanofanira kunge vachiseenzesa. Idi kana mufungo uyu ukasvikawo kwedu ndofunga zvinoita zviri nani, rekaiti goramba takaringa. Mutungamiri wenyika yeTanzania Suluhu kwai agoreketa kuti ipapa mapurisa ese anomatumbu anenge akarembedza matumbu akufanira kuti amboende pokareko mhanyisiwa kuti matumbu yapere. Aidi pakaita kunyangariwa, wakauya kwedu panoita kusaya kana anosara ipapo pawakuru wakuruwo wese wanenge wachindofanira kuenda nokuti ndo wari kudya wachikora kamo. Musangano wenyika dzasi kuAfrica woSADC uripo izvezvi kuCongo. Congo ndo yakutora awita usachigaro kubva kuMalawi. Rekaiti goringe kuti zvine chazvinounza chere kuwanhu kana kuti paribe chibodzi. Kwaburika masoko ari kureketa kuti kwai kuUganda hurumende ikweyo yagotenga michina yochimanjimanji yomakombiyuta inokwanisa kupenengura, kuvhura nokubirira vanhu mumafoni mavo kuti vanyepane nokuringa zvinenge zviri kuitika mumafoni ewanhu. Idi pakaita kunyangariwa chaipo. Kwai kambani yakavatengeserai ikambani yokuIsraeri. Idi waIsraeriwa wanoita kunetsa chaiko, kwedu ndo kumboya paya gore riyano nokuvhu futi. Idi heno mabiyango, rikaiti goringe kuti zvinenge zvakambomira sei. Ipapa tiri kufara kuti pasi rese kwai mutengo wemafuta aribe kupepetiwa waderera nozvikamu 3 kubva muzana kupinda pamadhora okuAmerica 2 anomasendi 61 pazana romarita. Tiri kuramba tichizvitenda izvi tichimba kuti zvichaita kuti zvinhu zvirerukewo zviite zviri nani kweduno. Tiri ipapo kwanyasi tapeta zvirauro. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.